Ndaitawo zviri kundinetsa. Ndiri kuda kuroorwa musi wa1 April. Nyaya ndeyekuti amai nyakubereka vari kuda kuchaja ma very big figures. Knowing very well kuti my fiance civil servant. Ndakarerwa naamai chete and I greatly appreciate that with all my heart. For example, vari kuti mafukidza dumbu chete ngaite $3,500. My fiance munhu anomira neni kana zvinhu zvakaoma. He sacrificed to pay university school fees for me and my sister. Mama vashaya mari and she's aware of that. Amai vangu munhu asingataurike naye uye anonetsa kunzwisisa. I tried kuvaonesa nemasisters angu kuti yes mama, you can charge big figures, but homwe yemukwasha tese tinoiziva anokwanisa kana kuti 5,000 because grocery akatotenga kudhara. Amai vakabva vatsamwa vakati kana asina mari ngaarege. 5,000 haisi mari because ndakakurera ndega. Izvezvo havasi kutaura nesu pamba chero ukati mamukasei havapinduri vachiti kana asina mari ngaarege hake kuroora. My fiance akandibatsira neimwe mari, catering, deco and other services for the day. Ndoitawo sei nhai ndoda kuti zuva rangu rifambewo zvakanaka. Ndibatsirewo hama dzangu. Ndichateera mucomment section ndichinzwawo mafungiro enyu. Thanks kune vachabatsira.